Kitchen kuno ndinomafarasa yakakura. Aiwa manje musati maona kadzirai mafoni. Anzi kadzirai mafoni kutora. Iwe. Aya. Plumtree. Here we come. Iwe vanisa semende pamusoro ati kuti chisachiwa chiruvi. Kuchiri kwashwila kuno. We're now getting into Diva. Alright. Salisa hapa. Yeah, aku tip. Iwe basi kitchen nacho masendende. Bakato prefer kutaka bedroom kadiki. Ona hapa. Ndakuza kuti usati waona. Kati bize phone pachaja. Maiwe bedroom yakanaka iyo. Oh wow. This is so cool. Guys, asizanjatela. Oh, chilawo. Oh my god. Chilawo. Oni kupila plantation. Hapo. Cheroni. Una matransport nzuri kule. Majosa la. Oh my god. Una kajira hapa pari pasal pari so develop bari cute. Una goosebumps, naita goosebumps. Wakanaka bro. Ati Papi, toraka bakona kafuwa. Alright. Yo, vanokuna vakavaka. Plumtree. Iwe. Vanisa makitchen mashuri. makitchen achakakura mainalani. Aiwa makitchen ani mahombe zvawo. Vanhu vachidhonza zvikuru vanhu vanobva muhubro muyamuya vane mamwe maziraiders malaita vekueria ivavo vatinoziva kuti uyanotosiya kusha apa pakanaka pangori cute guys tikuna matwizi but tatosina to inonakidza iye panhu pakanaka apa pane jirawo. Can I take a pic, guys? Please, I want to send it. Pause. Mwari. Ita pamberi bichani. Ndambire kumberi bichani. Oh Jehovah. This is not one for this. Oh, unacha wakaona pano pa Plumtree. Unoti fence zvakwana misa. Saka chichi bathroom chichi haina insuit yewe. Guys, my bedroom 3 ne 1 yegera. What's about? Kasira. Amana, look at this. The MP kwa ndimu dice one. Hapana MP. Majoni wayo. Vanhu kuno kwane order. I accept. Manje uchafura imwe pamberi apo kuti uchamangala. Uchamangala shwa. Oh, uchamangala kushamisika. Undafunga kuti uchamangara. Ko kwelo tininda nekupi. Akune dzimwe. Kuneto nini ngwa location. Vanhu kuno kwanovaka. Asema kitchen. Hai. My bedroom as one of my mama wakavaka a big kitchen. Vakambogara kunogara vaiuya nematraki kuzoti wona kari cute. Kagazepo kachika bathroom yako kachi mai karasigeri kakachira wona nekira Unapamwapo. Iwe kune majirawo kuno kubuza wona kune majirawo tete. Chaidzi vanhu kuno mombe dziri mukati. Unozviona? Una shamwari. Unozviona here? Ndati unozviona. Apa dzikaitwa order. Ona kulani kwani kwashida. Kwadiba. Unozwa kwadiba. Vanhu kwadiba vakapenga. Plumtree wakapenga Plumtree Plumtree Wona
Oh my goodness. I even know any order. And after twins don't go to the house. They put up things so you can plant sure. Not sure. What's one of the push up before they go and play for fire? Waganaga Kuno. But the company order shaman. So much better. Mtawana karashitaura kuti akuna mwana womutevere uchikomana norora satani imba yake. No wonder kune dzimba dzakawanda like. Oh vanotanga vakadzima vakasiyana nemashona. Vakasiyana nemandevere kwamuruma chimo. Pan vakutula vakalanga. Asi vanoti kuna mukomana norora asina imba. Asina imba. Kanga una gota inonzi chine sindevere igota. Boys is kaka. Oh kaka. All right. Unengo ni mablanket ako, unengo ni mbusne. No police yabo. Aurora statue. Is it true na ewe? Wana ngoti vinga wala iko kupana taki. Akoma na marumabo. You see, taki ndiani. Urubona hapa maboss kai anenge achikoma. Oh maboy ma. Okuti tisazotinetsa. Urubona nefu vanenge ani main house then boss kai main house. Chini kana baini vakomana. Ai ndakutinatsa kuiupload. I'm uploading this. Bona, Tarza one. Now when you manage, what I Tarza one. My twins for the people. Eh? Income not go to eat in a place anyway. Look at all that. Hey, but it was cute. Entrance, guys. My one entrance. What you know? Who's there? Mari, I didn't know. But you can answer my hole. Just welcome to Dupute Village. Welcome to wow. I could not be you are just a coopiko. You will let us a couple posh. So I can say, imagine that when you go to is this that took more than Anaka? Still, when I was a Anaka. Entrance. No, Sharon has uploaded this. I should not upload. Serious, Sha. Charismatic. I can't get it. What up, Pamela? But I'm sorry, Jane, you guys. You guys are waiting. Mauyani. Iwe iri ijira urakatiza kupitwa zvese zvinoitwa mutaundi. Muzviona. Tesa one mapila chamwari. Ita shoma. Kuti slow netikalanga unoti kudi. Slow. Mauyani dade. Iwe kumusha. Yapila. You chamwari akapendiwa chamwari. Vapakanaka. Ndipani munhu ari kupi? Ndoka moyo. Ai wakavaka. Akavakaimba ikudhara ma 2008 anga katovaka imba iyoyo.
vanenge vanisa magetsi kuzvona haikune magetsi vane majojo hai munhu mane zvinhu zvake shamwari like it's a battlefield yekuti asina chakwamena ende kune dzimba indi vanhu vakuru vari clean havana uchapa kuona kwandiri kuita vanyatsotsvaira mayadhi vanotsvaira mayadhi unozviona here Dupute uri kuwasei uchiona dzimba dzeisei kukalanga ndiko chikorere ichi diva imba tinzwe mukalanga imukalanga nandika ita hey kwetu mukalanga ndiko iwe mukalanga ndiko iwe sana sana iwe kanyi sana sana naila chonifunguza kanyi iwe kanyi kumsangana vanokuru vane motikari zotogona dera smart tasaona zvimashedi zvacho ukakuva neoda memwana almost everyone ane motikari tazokangana dzimba dzedu dzakaringezi nekuno vanotsvaira anyway vanotsvaira mayadhi wandifundisa chinziyo chemurume wangu chinonakisa chinziyo ichi ana soda kuchiimba I'm excited saka vaidaro izvozvo vaindopa ndakati apo saka vanhu vanongora kubva kure vatoya kumusangano mati tinoti mauyani mauyani iwe pari kutsvairwa masika maiwe gazebheri warona kitchen waona kitchen vanhu vakanaka ita ngoengodota upstairs vanhu pakanakapo the main areas wakati undondo imba yakasviba kudarira chikalakani imba tinzwaikira ndiko kanyi kwetu ndiko kanyi kwetu iwe kalangandiko kanyi kwetu ndiko kanyi kwetu chozanga chonana kanyi
home. Yes. Kalangaland is my home. You see the children, they are dancing. So dancing and jumping, reminding me of my home, Kalangaland. Yes. Was she wearing? I found Quite Diva. So what was any diva? Diva. Why now you can you wait mas? I want to come to that boomer jam. They are very smart. We didn't put you talking all day. I don't know what to use some case. Kunoku. Unless I do could go to Bakash or Kulakash. Sagat no tanga tadal kan yo kuya puneta ngumari riski una Chimukalanga ndigo kani gadu Iwe ibai Chamne mazibalo na kita shenemi. Kabza yaka kana sipaka. Kana kadati. Kana kadati chimbe. Titoshizibisi. Itasha kudi mufungwa. Chiva. Kwa shimwe sisongo kumakalanga. Sure. Sheka dati kana tandika so. Aisha mudiwekera. Akuto chimba kishika. Akanga kutsaniwa Mashika. Kubikira kitchen, mattress, mabati, then main bedroom. But one don't sometimes. Iwe wona ma smart. It's my parents, one choice. Even if it's a basic house, but it's very smart. But that's good to open down one kuoneka asi tiri kushira muno kudzidzi kumira mbiri una bako shalakaitwa but order wakaita unzawani dzidzi ne order Opa, acha não funga os meus sons, funga chamado. Mapenda onda mafana wakufungiza dara wakajibabona. Zai bajibabona. Guys, that's the better road trip to the Plumtree. Tumamisha Plumtree, but kuta hapa ni why? Gwambe. Sasa mnamba mbukule kwa Gwambe. Not kutekwa. Ona mwana wako. Imagine unotazo crash ndwapedzera. Imagine Singakangane kune pichu. Ndasi woko wangu apogwaja guys.
ndawana kuchinyaisa like yeah muna futi yapo penekekera kunge datu watu uzwane kunokuwa necompetition tihope tiuite zvakanaka. Is it about competition? When I have a red snake, I'm going to pink very fast. But don't look at I watch him Kalangaladigo, do you know going to go over because what you know, Massimbi? Vana vachiri unoti mukalanga ndiko kumukalanga ndiko kanyi kwetu ndiko kanyi kwetu kumakaranga ndo kumusha kwedu chozanga chonana chozanga kutamba chozanga chonana ila chandifungisa kwenu. Alright. Hello. Aya sikafika. Besokuba kutoka kwa video belezi. Athatha ma video ezinto phela. Emi. Mataira. Look at my toes. Yeah. Amana woneyo kumamisha kwevangu mosikatsikura tidzinji ikona ndo zvinodaita ikugokwa ndokumwe kwasatatu mbotera mustrichi mbono chikokwenyu ziri mukati madhazi maziri mukati inogekatosiyana sejabu yacho. Kusvika kuplan hoku kune kwakuenda kupi kumberi kupi kwambi Ajiraho ndo andanda kana munhu ari kutana kutokundikana kusajiraho mai mwana kuna zviro zvakuti hazvitina kunoku zvimafambriki saka minde yevanhu vekunoku iri kupi ukosikona kumariseva vanhu vacharime vekugoni kunogurodirinani akomana tiri pasi kwenyika kubva gokwe maybe tatiwa mubotswana titori kubotswana right now uriko here iwona hongu ari bado hongu
aripano mauya very cute. Which one? Don't I'm not going to put you no shanda up to paper and come back up. So as a rapid like one, you plan to enter a lifetime solo. But they sacrifice those guys because and they are nowhere some no road name aka penga ne mode so ko tambona uthi ni mthole yacho ngathi ka boy sky very smart banabo usibona wena unona ma plans dzimba anotoro kusauna dzimba plans guys sorry henyu nekumheya but hai iyi vakaita era vakainama nemujuru plus amusoro mujuru ndokudlavo vanhu vane mimba ini pana ngonenda ngokuvatiri kumunywa nemujuru zeimbe vakaisa nemudhaka nedhaka naiwe kazenyenyu pakanaka aiwa kupisa inopisa so vachitiri mubukurani izvozvizvi iko zvino tiri mugwambi tiri mubuku magwambi chief ani chief but so kundiwo baba wenyu isabhuku ere mteto wenyu now that explains everything saka munokuvanhu veumambo tisakana parenyu richiramba richida kudzoka kuneiwa haudzioni kuri masabhuku enu kutoita kokuyo kuna zvidhina zveizvi kuna zvinochaiwa hazvireve kuti kuya kunoga muchachai zvidhina munochaya ende sabhuku achiti kutengesera kuvanhu don't say it kuno unodhura zvidhina mushandira mahara vana madhokota 1000 rand havatozvioni zvakutaura wanchikotikati ende sabhuku anotokubatsira kuti iwe unge uchiwane makastoma pinda futi kuti pachikotikati ngoro inopinda zvidhina zvingani 100 zvidhina inopinda zvingani kuma 300 so which means avanopiwa $30 kwedu for zvidhina 1000 ona huni marongero vanodzira ende vaisi huni mukati meyadi mozviona why womutemo kuti hazvitendekwi itori police guys wait a minute explain guys onaiwo huni muchaigegeta patikupfuraka dziri kunze kweyard like this zvamukuona izvi so uyu wangu achiexplain kuti it's not about the snakes, it's about unapa mimi ndauta isora rudziro runenge richimhorosa vanhu bakwa izvi rehuni tasakumanakira kaita mukati umu then bakwa bva raiswa kushe why kuisa bakwa kumutemo kunoku munhu wese anoisa bakwa this is the time to get huni because kana kwakurimwa hapana nguva yekunotsvaka huni ndandifunga kuti vanhu vekumain road vaive kwatabvaka ndovaratidza kuti mwana warari tarisauoni vafara koko iyi ndigogo mise tibude ndigogani mise kuti chimbo kutanga wabudawo yake chimbo ipa